Espera mamãe, espera assim. Espera muito não fala mais de ninguém que chegou ali. Ah, vai estar passando. Hein? Continue. Ela mamãe. Baba. Chirudzija munoita kuti mukandisira dringi moni wadringi racho. Ige muripira munoita kuti mukandisira dringi moni wadringi racho. Andinombomwa dringi ndatori mukitchen ndiri busy kubika izvo zvakanaka nachandikuziva. Saka anodringira ndiani? Ndinda mimi. Kwamire dringi racho. Mama, ndawadzingira baba wangu. Baba wangu. Hein? Continue. Unaenda akadzingi kumba kwa baba wangu. Baba wangu. Unobereka kwako. Zvakaoma tokari. Pano zvakaita kuti musoro. Zvakaoma. Taona ndinga.